Simon Patrick ndiwe Rupande Oliver ndiwe changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu yandakashanda kwemakore 7 yanemboza kuchitupa nemari Raji Oliver ngeusina kuuya leo pandakauya pandakapuwa summons yekutanga ndakauya panapa ndikapa chikumbiro kuna court clerk court ndikati ndine ndakabatikana andikumbira kuti mutipe rimwe deka vachibva vati postponed ndozokuzisa ndichakufonera so hawana kundifonera ndakatozongoona ndiba ndatouya futi mande yacho ndichitotsanangudza kuti aiwa handinacho ndatozoshambidzwa kuona yatochacho right taura nyaya yako tinzo kuti zvakafamba sei kana kuti right pamusoro mambo zvakaitika ndezvekuti baba ava vane stand yavo iri kuko saka ini ndaitsvaga nzvimbo yekutenga zvakaitika ndezvekuti baba ava vane munda wavo uri pariba saka ini ndaitsvaga munda wekutenga saka ndakasvika ipopapo pana baba ava ndikati ndinotsvagawo munda wekutenga zvanzi pangu ini handisi kutengesa asi ndinoda munhu ari honest wandogona kugara naye ndomupawo piece of land mari yauinayo kana uchida unogona kushandisa ndotarisa maconditions acho ka ndobva mafarira ndikati izvi zvinowaitika zvinowanika zvanzi ndikupawo apa kusvikawo nepapa patabvumirana kudaro saka zvadaro tatanga kugara zvikanzi ini ndodaita maproject ekupfuya huku nezvipfuyo saka ndoda kuti ubatise zvipfuyo zvako iwewe ndikati hai nyaya yakanaka iyi shuwa wakatanga kuita mbudzi dzavo dzakawandisa huku kuma400 matoki madax zvakawanda ndikawachengetera mune zvakanaka zvikanzi pay yako iland iwewe handisi kukupa cash ndikati haisi nyaya ichinge iriyo nyaya yakanaka iland yandakupa ndiyo pay yako ndikati iyo inyaya yakanaka pamunda apa ndakakwanisa kuwata round kitchen mugodhi netoilet nekufamba kwenguva ndikati ko zviri sei tikanyorerana kana kuti madzishe kana kuti masabhuku enzvimbo ino kuti wazivewo kuti ndozvirudini zviri kuitika kuitira chemangwana ini ndichagona kufuma ndisipo kana kuti imi muchagona kufuma musipo vana vedu venhaka dzedu kana vanenge vakuzorwidzana vachitadza kudini kuwirirana zvikanzi iyo inyaya yakanaka bamini saka ndipowo mazuva then ndozodini ndoya ndokupa mhinduro vakai kuno kwarusapo vakapedza 3 months vanokwanisa kuuya mazuva ari kufamba ipopa wazouya zvikanzi ndakufunga mwanangu zvandichaitaka ndine nzvimbo yandakapiwa nababa wangu kwasharara saka ndokwandifunga kudi kupa ndikati pamukuru kwasharara haichaiti ko zviri sei ndikatsvaga pamwe ndotenga pamwe tobatsirana kutenga pamwe ndowakawo round kitchen nemugodhi netoilet then ndoshifta kuenda apa ndosiya pakada zvanzi bamuninidza muri kutaura idzo ingano hadzinyatsi kuita kana uchida izvozvo ndakutanga kutobvinuka apa mazuva kutofamba tamu 2019 akuenda kunopera bamukuru saka muri kufunga kuita sei zvikanzi mira uone zvandoda kuita hakuna kupera madhezi ndizone mapepa ekukoti akutouya vandarisponda mapepa paita judgment ndakuzotaurawo tiri kukoti ikoko ndopo bamukuru wakatanga manje kundirifeya kuna wepolisi wetraffic zvikanzi urudiwa ikoko ndaenda ikoko nemapepers ekukoti zvikanzi ingoni inyaya yakanaka kanga achadini nzvimbo yake unofanira kuti akubhadharika chete zvotopera mena vakafonerana vakakudzana havana kuwirirana hazvina kuperera ipapapo avazoenda kumangara kupolisi mushure mekuti arwa mudzimai wangu asina kupfeka ndisozoti inyaya iyi kusvikana nhasi nyaya iyo ndoda kutotsvaga kuziva kuti inyaya iridzii taenda kupolisi hazvina kufamba zvakanaka zvikatsikwa tsikwa wakazopedza masports manje ka ndishe nyabereka newamwe wake ndiwo wakazoya saishe zvikanzi ko iyo rumbonetsera chiko warupande avo wani pastendi pawo ndikawatsanangurira nyaya zvikanzi iri nyaya yemari yawakashanda kwe7 years chisuduruka then iwewe kange wakuzoda mari yako ozouya uchimbomupa inguva handina kuziva kuti idhirirawo pamwe chete iro riri shuwa ndakateedza sevanhu vakuru ndikateedza kusuduruka ndasuduruka hakuna kupera madays zvikanzi zviri zvenyaya zvidziyo siya zviripo pane munhu aripo ndasuduruka kudaro kitchen iyo yenge yeuswa yakabva yapiswa zvidziyo zvangu zvanga zvirimo zvikabva zvatsva zvese zvatsva ndakadzoka kuna ishe nyabereka wanyabereka ndadzoka yona izvinhu zvangu zvatsva zvikanzi nyaya iyi inotonetsa handizivi kuti tichaita sei
inini hapana chandakataura ndakati haijegwawo saka enda kuna kanzira Samanyanga. Ndaenda kuna kanzira Samanyanga akatanzi inini handingakuriri ishe ari kuzviziva zvaari kuita saka iwe dzoka futi kuna ishe oramba uchingoti kandidzana ko nyaya iyi ida kutomboita sei zvidziyo zvangu zvacho polisi pandaenda koipa ripoti zvikanzi inonetsa because toda munhu akapisa direct asi uri kufungirani ndikanyoresa zita rababa ndikati ndiwa ndiri kufungira because tiri kunetsana nenyaya yekuti anoti chibva panzvimbo yangu fana muti iyo chindibhadhira kushanda kwandakaita ndo mafambiro akaita zvinhu ndazoona zvanetsa ndo pandakazochinja matare pandazouya kuno kuti zvinoimangara kuti nyaya iyi because inyaya iri kutondirwadza kusvikana nhasi. Tisati tatanga hangu nyaya iyo yakatodhongwa kwamajistrate. Yakatoenda kwamajistrate. Nditori nekuenda kwamajistrate. Hatichakwanisi kuti tiyeke hatari haisati yaendako iri ichiri kana yakatoenda kwamajistrate. Kama kutofana kutodzokera kwamajistrate nezvichemo zvenyu izvozvo hanzi action is dismissed. Zvauti zvese zvekupisira imba zvese ndo zvinotaura kuti action dismissed. Hatikwanisi kuti tiitonge. Unfortunately takange taitonga usina kuuya tisingazivi kuti yakatoenda kwamajistrate. Yakatongwa wakanzi kana usina kunzwisisa enda kuHigh Court. Wakutokwira hauchadziki mavaona hatisingazvizivi kuti yakatoenda kumajistrate ikatombwa ikapuwa judgment kumajistrate. Judgment iyi handina kugutsikana nayo soka hamusina kugutsikana nayo kutoenda kuHigh Court muchatodziki pasi munotonge makutokwira nayo High Court musina kugutsikana nayo moenda kuSupreme Court kusvika yazopera kuConcord ndodare rekupedzisira. Saka hatibvumirwi nemutemo kuti titomboitonge kana kuinzwa kana zvadare. Ndine kubvunzawo kwandinako mara asi kutsvaka wakaita zvinhu vane kodzero yekundipisira zvinhu already inini zvese izvozvo ikoko zvese izvozvo unotondoita ikoko nekuti ndo kwayakatoenda saka hatichabvumirwi isusu kuti tiitonge dare repasi. Tinotenda ndikubvunzawo futi zvakare kurova mudzimai anga asina kupfeka ukwameno munotoendesa kumapurisa yekurowa arson nenhau yekupisira iarson kurowa munhu hazvibvumirwi. Munoenda kumapurisa mondomhangara kumapurisa mapurisa odi yoenda futi iko kumajistrate. Kana yazobva pamwe mungatozongoye kunokubatsirwa kuti mupuwe compensation mine judgment yekumajistrate. Handi kuti takaidismisa nezvakati mozongopa magarari yakauya tikaipfudza nenhau yakati. Okay, ngatisimukei kutenda. Kopi munozopa yanga iri kopi kana iri kopi mopa yanyu ikopi already nini kana mine okay all right oita attach yapa ngatisimukei next aiwa zvese zvipa mabara